Thank you for tuning into Zim Newsbeat TV. Vazhinji vane mibvunzo yakasiyana-siyana pamusoro penhau dzematare dzinoitwa nasekuru Sithole. Nhasi unotati aiwa zvakakodzera kana kuti zvakanaka kuti timboenda kunyanga ikoko kuRuwangwe timbonotaura nasekuru Sithole timbonyatsonzwisisa kuti nhau dzematare asekuru Sithole dzakatanga sei uye mishonga yatinongonzwa vachitaura kuti aiwa ndakanoitora kuGhana zvakanyatsofamba sei. Vakangomuka here kuti nhasi uno regai ndiende ndinotora mishonga nditange kurapa vazukuru kuGhana zvakambonyatsotanga sei. Regai titaura nasekuru tinyatsonzwisisa ipapo tizoti vazhinji ndopane mibvunzo yenyu. Sekuru makadi? Makadi yenyu tete Elizabeth. Ndiri nani sekuru? Kuri sei kuno kuRuwangwe? kuRuwangwe kuri kunakidza, kuri kupisa, tiri kudya mandere. Mandere sekuru anoita nguva ino? Mandere nowa dzakazara, mvura yakanaya, pfumvudza. Saka taakurima, taakusakura, kuno takagara zvakanaka chaizvo. Ndatonaka chibage chatoti kurei kuno kwasi kwedu kukakura. Dzisiri nyope hadzo mwakupedza, asi kune dzimwe nyope dzisati dzaakupedza. Dzakamirira kuti tichazongotora kamuminda dzevanhu. Ndizvozvo chaiko, waripo wane mishonga yawo yetsvera, tumadhara twabhenda chesi utu. Basa nderetsvera. Zvanakira kuti zvangonzi tumadhara zvinonzi tumbuya. Tumbuya idodo tinozozviitawo tumwe twacho, but nyaya zhinji dzetsvera tinodziisa kuti tumadhara. Ndotinge tine nyaya hombe itoto. Ndizvozvo chaizvo. Aiwa sekuru. Sekuru pane mibvunzo inowanzobvunzwa nevazhinji kuti sekuru Sithole tinongonzwa vachitaura kuti ndakaenda kuGhana, mishonga yangu ndeyekuGhana, ndinokupai mishonga yandoshandisira vazukuru inenge ichibva kuGhana. Vanombonzi sekuru Sithole vacho vakatanga sei mabasa ematara? Maita henyu nemubvunzo wenyu. Wazhinji wese nyika ino pasi rose waruda kuziva kuti zvakatanga sei, ndekuti zviri kuita sekungafanika munhu adonha kubva kudenga kundomukira kundonzwa kuti kuna sekuru Sithole from Norway. Sekuru Sithole hawana kutanga nhasi. Rudzi rwedu nderwechirozvi, kune vanoziva history. Marozvi akabva kumusoro achidzika. Wana sekuru wedu wasvika muMozambique, wari kukurosa kuenda kwawaienda wachiti toda kundotora mwedzi, wakaona nyanza yakazara mvura isingakuroseki. Kudzoka kwakaita kuti wadzokere kumusha kwawo, wakabva wapinda muchipinge panonzi paMount Selinda munyika yamambo Musikavanhu kumaye 500. ndo mataurirwa azvo tisati taako nana sekuru wedu watinoziva wasati wako. Sekuru wangu ndo wairapa, wakanga wakabereka baba wangu kuchinyika kwaMusikavanhu kuchipinge. Sekuru wangu wachigara muMozambique muchibawawa, wakabvamo waberekwa kuma 1890s. Wachiuya muZimbabwe ichanzi Rhodesia kumunyika yaMusikavanhu. Musikavanhu akati iwewe Sithole tiri kukugarisa pachikomo apo ndekuti uri mutatsi, uri mubvakure, uri mupfuri, hausi muridzi wenyika ino. Wana sekuru wakaenda kugara paMount Selinda mission richiri sango, varungu vasati wauya. Pakazouya varungu, wana sekuru wedu wakadzingwa kubva paMount Selinda yakuwakwa ichibva yanzi Mount Selinda. Zita rokuti Selinda rakabva pana tete hanzvadzi yemadzisekuru wedu pawakabva kuchibawawa wachiuya muno muZimbabwe. Wainzi Selinda wachisvikira pakakomo. Saka pakasvika maBritish kuma 1800 kuma 1900 wakabvunza kuti paigarani pano, zvikanzi takauya pano natete wedu ainzi Selinda, bva panonzi paMount Selinda. Saka zita rekuti Mount Selinda rakabva kuna zitete guru rangu inini, hanzvadzi madzisekuru naana sekuru. Wabva ipapo wakabva waenda kogara kuBikoni wana baba wedu. Wagara kuBikoni, hondo yakati yasvika yarohwa. Wana baba wangu wanga waberekwa, baba wangu wanga aiwa headmaster mkuru wemuzvikoro wemamisheni. Saka baba wangu waberekwa akaenda kumabasa achibva aroro wana baba mai wedu bva ndaberekwa. Takagara zvakanaka kuBikoni, tikakura zvakanaka. Mugore 1975 hondo yakati yapisa muchipinge. Mumwe nemumwe akanga akufunga kuenda kwaanoponera. Wana baba wedu nana mbuya wakafunga kuti tidzoke kuchibawawa kwakabva ana sekuru, tione kuhwanda hondo yapisa. Wakasimuka nezvinhu zvese, mombe, mbudzi, mahwai nehuku neimbwa kuenda kuchibawawa. Isu tanga tandotiwo kurei zvokungoziwa kwete kuti tanga taa wanhu wakuruba. Tasvika kuMozambique 76, 77, 78. Basa ranga riri kuchera mbewa chete nekuraura howe. Hakuna aienda kuchikoro, hakuna aienda kuchechi,
hakuna aenda kumusangano. 78 kwakatanga kutaurika tumakuhwa kunze kuRhodesia uko hondo inenge yakuita nani. Wamwe vari kutoungana pasi pemuti wachienda kuchikoro, imi muri kundochengeta wana kuno uko. 28 October 1978 takafuma takarongana tiri wakomana vanokwana kuita 7 kuti tiyambuke kuRhodesia timbondoone kuti kwakamira sei, kunoita here kuti tidzokere kana kuti kuende wana chete waende kuchikoro. Ndo gore rakatanga mudzimu kuuya pandiri, asi sekuru wangu wanga wasati wafa, wakabereka baba wangu wanga wachiri kurapa, wakazofa 1980. Tasvika paRwizi pana Nyamangura kuti tiyambuke kuRhodesia, takati tigeze ndokuti kwaipisa. Ndakapatika ndaisa sipo kumeso kuti ndigeze, ndakazondoyerekana ndagara mumba. Mumba muya furo yacho waiwe uswa, denga racho waiwe uswa, madziro acho aiwe uswa. Manga makaita kunge mune chibhenchi, murume mukadzi murume mukadzi murume mukadzi. Mufananidzo wacho waita sekunge vanhu waiswa muchitokisi, munosanganwa vanhu vasingazikani uye vasingaziwani, wasina ukama. Mumba imomo makapinda umwe munhu anga ari kuratidza kuti murungu asanga ari mukadzi. Mukadzi uyu takamuziva nemusoro nebvudzi nemazamu, miri wake kupasi kwanga usikaoneke. Aita unga anga akafuga zvimajira. Mukadzi uyu aitaura nemasaini, ari kuratidza kuti ane munhu wake foromani imomo waanotaurira masaini achizoudza isusu zvekuita. Akanongedzera munhu wake achibva anongedzera wamwe mai wakanga wakagara imomo, wakanga waine mazamu anga akazvimba asi mazamu aidonha mukaka. Wakamunongedzera kuti ngabude kuti ari kubuda chi mukaka. Munhu uyu akabva audza mai waye kuti ngabudai panze mama, amusukudikana ba munomo ndikuti muri kubuda chi mukaka. Zvakaitika pana mai iwa watinongozozwa zvakaenda kupi. Chendakarangarira panguva iyoyo tasvika sewaenzi wasvika tisati taudzwa chimwe chinhu. Takaunzirwa tumaridi twanga twakazara nhunzi dzakakangiwa. Wamwe vaisema kudya wamwe vaibvuma. Nekutya kuti nzvimbo yendari ino iri kuita sekunge kujeri, ndakandonhonga nhunzi mbiri kubva ndadya. Ndadya nhunzi mbiri dziya. Munhu uya akabva uya bva atakura karidhi kaya kubva aunza kaswanda kanga kakazara miswe yemadzombi. Yairatidza sekunge yakabikwa. Ndakabva ndanhonga futi kwete kuti ndaida kudya asi kuti kwakanga kuri kutya kuti nzvimbo yendaenda ino handichaziva. Ndakabva ndanhonga kubva ndadya. Kamba akawaiti ukadongorera nepadoo waiona environment kunze uko, miti yegreen, mabani, kunge mombe dziri kufamba dzakawanda, kunge shiri dziri kumbururuka. Zvinoita kuti hana yako ione sekunge uri panyika pano. Ndapedza kudya miswe miri yemadzombi iyoyo pakabva patorwa ridhiriya. Ndakaona pakuuya mbiya dzanga dzine nyama yehuku yakanaka yakabikwa zvakanaka, nyama yemombe, nyama yenguruwe. Taitorwa tichifambiswa musango umu, tisinganongedzerwe muti zvawakaita. Taipiwa mudzi wakadimburwa, tofunhidzwa tonzi ruma. Unofana kubva waziva kuti muti iwoyo muti wakati, muti werudzi rwakati. Uchifundiswa kuti unorapa chakati, uyu unorapa chakati, uyu unorapa chakati, uyu unorapa chakati. Shuwa ndakagara zvemazuva anoita 29 days ndokutaura kwevanhu wakasara kunze. Wabereki wakafamba kuenda kudzin'anga dzakasiyana siyana wachitsvaga kuti mwana zvanjura mumvura achabuda here. Asi wakazondogumisira wati zvaendwa zvarowa hakuna chichauya, mwana afa, nhamo tachema, zvavharana zvakadini zvakadaro. After 29 days ndakapatika kumanheru ndiri paRwizi rwekuNyamangura, ndakamira padombo ndisina kupfeka, ndakabata basket. Nanhasi basket riro pano apa ndinaro, ndicharitora mumba muriona. Ko ndiri kuitei pasango pano? Handina kupfeka. Nzira yedu yekuenda kumba ndeiyi yetinombouya tichimwisa mombe tichikwira nepapi nepapa. Ndakatakura basket rangu ndakananga kumba. Rari nechi basket? Basket ranga rakazara midzi, rudzi rwese rwemidzi yanga irimo. Ende ni mudzi wega wega ndichiuziva zvaunodini zvaunosenza. Mama udzwa mumvura umu? Ndandaudzwa mumvura umu kuti mudzi unoshanda chakati, muti wacho unonzi chakati, mudzi unoshanda chakati, muti wacho nezvirwere zvese zvichirwa kuti kutorwa kwandakaita nemvura ndakatorerwa kurapa zvirwere. Ndasvika paumba inini kuchiri kuoneka vanhu vese vepamusha wakatiza, nembwa dzakatiza. Zvakatondiroisawo hana kuti vanhu vari kunditiza
ndakapinda mukabhedru kedu kevakomana ndikatora hembe dzangu dzekupfeka ndikapfeka. Ndapedza kudaro vanhu vese vakaramba vari kuuko. Pakazotanga kusarudzana wana asawira one by one, wana asawira kuuya kuti waona neneni, kusvika vakazotaura neni ndikachiwatsanangurirawo mafambiro ndakadini ndakaita kusvikira ndidzoke. Wabereki wakafara wachiona mwana auya, wakauraya mombe yekupemberera mwana, wakadzokera kun'anga iyo wakambenge waendera kuMozambique yakanga yawaudza kuti mwana wako achadini achadzoka. Wakanga watoizvidza nekiishora kuti n'anga yakanyepa nekuti sofa mazuva awanda mwana hatina kuzomuona. Saka n'anga yakataurirwa ikauya ikaitawo makorokoto nekundiona. Wakati iwo tichazogadzira doro rekutenda wadzimu kuti mwana akadzoka. Izvi zvaiitwa nevakuru isu tatichiri vadiki. Ndakabva ndazofunda chikoro changu zvakanaka kubva mugore ra1979 ndikanyora grade 7 yangu 1980, ndikatanga form 1 1981 kundosvika 1984 ndichipedza form 4. Handina kuzoenda mberi nechikoro. Ndakatanga kuitawo temporary teacher kekutsvagawo mari yekuti ndiite zvimwe zvinhu zvendaida. Ndakatanga kuticha kwatonhorai. Ndaita temporary teaching yangu ndichitambira mari yangu zvakanaka. Asi basa rezvimatari maisati 7 mishonga mami nayo mishonga ndandinayo nebhasikiti rangu. Ndapedza izvozvo 85 ndiri teacher, 86 ndipo ndakati ndiende kuNorton kotsvaga basa reudhiraivha. Sinzi ndaonawo kamari kekuti nditsvage license, ndakaenda kuNorton kwaiwa nehama yedu yanga ine munhu aitoresa malicense. Ndakaenda kuchikoro chedriving ndikapasa, ndikapinda basa paMurungu panonzi paKintaya kana tiri kuHarare ndichidhiraivhira Murungu. Ndiri kudhiraivhira Murungu akatanga kundiporomota kuti haumwi doro, hausviti fodya, ndiwe dhiraivha wandinodini wandinoda. Anga akundituma nerori rake kubva kuNorton kuenda kwaMutare kuBhemavhare kunova ndiko kwaigara baba wake namai wake. 1989 andina kuziva kuti sekuru ari kuti siya basa udzokere kumba. Ini ndisikadi uye ndisikazvizive. Sekuru wangu wakanga wane makore 10 washaika, wanova ndiwo wairapa waye. Ndiri kubva kuNorton ndiri kuenda kuBhemavhare nerori reMurungu, ndapfuura pamacheki ndakasvika pari kunzi mazuwano paMaturi. Ukabva paMaturi unosvika pakarwizi kekutanga kane karware. Karwizi kechipiri mota yangu yakaruza steering iri kumhanya ikatena yega kopinda mudziwa. Neniwo ndakabva ndapinda mumvura. Paiwe neMurungu anga ari padhuze ipapo, vanhu vakamhanya wakanga wari mumunda anga ari makuseni kuma7. Uya imuone mota yapinda mumvura. Murungu akauya netrakita kudhonza rori kubuditsa. Ini handina kukuwara, mota yeMurungu haina kukuwara. Ndakasvika kwaMutare ndikadzosera mota yeMurungu ndikakumbira mazuva ekuenda kumusha kundorapiswa. Ndakaenda kumusha kundorapiswa. Ndiro gore ndakabva ndasiya basa, handina kuzoenda kubasa zvachose. Kumusha taenda kune n'anga iya ya 1970 iya yekuMozambique iya yakati chibika idoro randakarewa tuone kutaura nemidzimu yemumusha menyu. Sekuru ari kuti kwandakaenda ndakafamba zvakanaka asi ndakudzoka kuti ndichite basa rangu pamuzukuru. Izvozvo zvaive munzee dzababa namai, isu tatina basa nazvo tatiri vadiki. Shuwa takadhonzeswa huni nabereki tikaunganidza pamba, wabereki wakabika doro. Doro rabikwa, n'anga yao yakadaidzwa kubva kuMozambique ikapiwa huku. Inini ndakanga ndiri 3 kilometers away from home. Ndiri kutotamba hangu nevamwe nguva dzekuma 7-8 manheru. Wabereki waronga urongwa hwavo. Handina kuziva kuti mudzimu wasekuru wakandibata sei. Kubva kondaitamba nevamwe kuuya kudariro rine wabereki kumba, kutambawo ngoma mupi mumba, kuma 3 o'clock kusimuka newabereki takananga kuMount Sirinda Mission kwaigara madzisekuru kare koti pkanya imba ya ticha iyi pasi apa pane makona. Kwakupkanya imba ya ticha kwakutora makona 3 akanga ari mubako akanga awakirirwa nemabhirida. Kubva ipapo ndo pakatanga kutaura mudzimu wangu kuti mwana achadzokeri kubasa, ndakuita basa rangu. Ndo gore ndatanga kushandisa
gona kangu kana kuti kadende kasekuru kana kuti basket rondakabva naro murwizi mugore ra1992. Ndakatanga kuungana vanhu paumba auya ane hosha yechibereko ari kuti handina mbereko ndichitora mudzi mupi mubhasiketi rangu ndichimugadzira achibva aita mbereko. Ndiri kuda kotsvaga basa ndichitora mudzi mubhasiketi ndichimupa basa richionekwa. Ndiri kuda kuti musha wangu upingwe urege kutsikwa newaroyi ndichitora mudzi mukabhasiketi kangu ndichienda kopa munhu uya zvinhu zvese zvichibva zvanaka. Saka wanhu wakanga wakubva munzvimbo dzakasiyana siyana wachiuya kuzonditora. Tiri kuda mwana wenyambo ndotibatsirawo kumba kwedu. Ndakatanga kufamba nzvimbo dzinonzi Mount Darwin. Wakawanda varoyi ka Hoya, Chadereka, Damba Kusarimwa, Kapembere, Mahuwe, kwana Karoi kunonzi kumauye. Kunengirikini uko kugweru. Plumtree. Binga. Wabereki waindoona ndadzoka after 2 weeks wachiziwa kuti achaenda. Ndadzoka after 3 weeks wachiziwa kuti achaenda. From 1990 ndakabva ndazokrosa kuenda kuMozambique 1996. Kuna Mpula distance yekubva pano kupfuura Bulawayo. Ameno chendaifambira ndichindotorwa nevanhu vachindichirapa. Ndakubva naMpula kuti ndakudzoka kuZimbabwe handina kuzotora direction yekwaMutare kuChipinge. Ndakatora direction yekumadokera ndo kunonzi kupi uku kuZimbabwe. Ndakabva ndayambuka ndichisvika nyika ino yakaterere ino. Wanhu vazhinji wakatanga kuuya korapwa neni kwaSabvure, kuGumbura, kuNyamombe, kwaKaitano, kwaChimusasa, kwaFombe, kwaBhiasi, Avhira. Iri nyika ipi inoyi? Nyamaropa, Chapatarongo, Nyatate, Nyamadza, Nyajezi, Damasco. Munyika ipi inoyi? Saka vanhu vese wakabva wandiziwa ndisina musha ndichiroja. Ndo mamani makore mangani? Ndakanga ndane makore from 67, 87, 97 zvichiriwa kuti 30 ndizvoka. 67, 87, 10, 20 kani 30 years ndope ndakatanga kusvika nzvimbo ino ndine 30 years. Ndasvika nzvimbo ino ndine 30 years vanhu vese wakatanga kundiunganira ndichirapa kusvika ndatenga nzvimbo yekugara inova ndiyo yandinayo nhasi. Ndakazotenga panapa nekuwanda kwevanhu. Right. Mukufamba mandinoita ndichirapa mugore ra1998 mune zvakawanda zvinotaurika kana tiri pahwawa. Akaenda kuGhana kau. Saka mukona mapipa akadai ari kuita. Akaenda kuGhana kau. Saka muri kuona anoti akanongedza munhu anodonha. Pfungwa yaiwe yechipwere. Asi inini zvikwambo zvangu ndakanga ndiinazvo makona asekuru aye ekurapa. Kwete ekuita zvemari izvi zvekurombesa ba. Ekurapa urwere. Iwa ndo amakatanga nawo ekurapisa urwere. Ndakatanga nazvo ndizvo ndakabva nazvo mumvura. Mumvura handina kubva nezvidhoma. Ndakabva nemishonga yekurapa. Ndapanze pano ndichifamba mukurapa ndichisangana nen'anga dzakawanda newanoita mapipa akawanda. Ndo mukuzofurirana kuti ini kuGhana kwacho ndoda kuti kudiniwo. ZvekuGhana ndezvenyoma hapana. Ghana ndezvangu inini ndakura ndakutorapa. Ndipo ndakachizosimuka 1998 kubva ndaenda kuGhana. Ndasvika kuGhana ndipo ndakasvika kune vanhu vari kurombeswa mishonga. Vamwe vari kupiwa mishonga yekunzi unorarama 5 days. Vamwe vari kupiwa mishonga yekunzi unorarama 2 years. Vamwe vari kupiwa mishonga yekunzi unofuma mumba makazara chii mabhasiketi emari. Ini ndakasvikawo ndine chichemo changu chekuti mushonga wemari iwo ndikutoudini ndikutouda. Powakazogona ndepekuti mushonga wemari ndikanga ndakupa uri kuda koorapa vanhu kuti waite mari. Saka hauiteba kuti iwewe ushandise mushonga iyoyo iwewe ndiwe uite chii mariba unotorapa munhu achindoita mari. Ndikati ndikuda zvekurapa vanhu ndikuti mandiri kufamba mese ndiri kunetswa kuti doctor amundigadzirire here mushonga nditiwo mari. Saka wagaza wakadini wakawandisa. Saka shuwa ndope ndakabva ndapiwa mushonga iwoyo unoshanda nebhonzo remunhu. Munorevese kuti kamuchiti mushonga unoshanda nebhonzo remunhu? Ndinoreva kuti kuGhana kwacho ikokoko atori munhu wendakapiwa kuti ndiye ndimushandise. Saka ndichiti ndikapa munhu akaita mari dzake dzakawanda ukasadzoka pano munopera kufa. Andi tiri kuGhana ikoko sekuru masvika imimi
pana chiremba doctor makasvika imi mukati mukuda mushonga inini ndiri chiremba ndinoita zvekurapa kuZimbabwe zvandinoita zvekurapa ndiri kuwana makastoma akawanda ari kuti tikuda mushonga kuti tiite mari handina saka inini ndiri kuda kuti mundipo mushonga wekuti ndikawana vanhu vekurapa ndichiwapa wachindipawo inini mari zvikanzi uri kuda iwewe mushonga wokuti uitewo mari here ndikati ndinoda kuti mushonga ndiite mari zvikanzi zvino kana uine mungaza wouchazoda kurapa iwewe kuti aite mari hazviiteba kuti iwewe tikupe mushonga iwowe upe iwewe mari saka ndakabva ndaona kuti handingati ndipiwe mushonga kuti ndindoite mari ko makastoma ayo ndasiyaya zviri nanini ndiruze yangu kastoma ndiye inozondidini inozondipa saka ndakabva ndapiwa mushonga iwoyo saka munhu akauya pano tinomurombesa ndiyo mishonga yandinorombesa iyoyo kwete yangu iyi yasekuru wangu ba ndeyekurapa une mudumbu here une musana here une musoro here uri kushupika nembereko une jeko here une dzungu here anopenga here nemamhepo ari kupenga here zvekutwaya zviya zvekuti ane hosha yekupenga anodonha pfari here ane maziso here ihosha dzese dzandinodini dzandinorapa dzegona rasekuru wani wangu izvi zvekuti ndichakupa mushonga wondofumamba makomi nebhegi zvakabva kupi kugana ndora chokwadira ndiri kukutsanangurai nhasi handina kubarwa nazvo izvozvo handina kubva nazvo kumvura zvondakabva nazvo kumvura ndezvekurapa manje hazvina kurwisana here sekuru mazotora izvi zvekugana izvi plus zvasekuru zvekumvura izvi hazvina kuzoita kakurwisana here panguva yamakatanga kushanda kurwisana ndekuti zvikwambo zvasekuru ndezvekutichengeta pamusha pano uye zvikwambo zvedu isusu zvinoshanda nyaya dzakareruka munhu auya pano ari kuchema kuti ndakatizwa nemukadzi wangu ndiri kuda kuti munditeerere mukadzi wangu adzoke kumusha ndinotuma chikwambo changu choenda koteera munhu chodzotsa ichi chache ndichekugana ndechangu hachisi chekugana zvekugana ndezveropa izvi ndezvangu izvi pano ndauya inini murume wangu atorwa namarwei achadzoki kumusha ndinotuma chikwambo changu chinododaidza baba wachidzoka marwei achisara ari pachena ndauya inini ndini marwei ndiri kuda kuti baba wepa next wandinyenge ndikuti wane mari stereki ndibva ndawatora wanditeere ndinotuma chikwambo changu kododaidza baba wayo kuti pfimba musikana uyo ari kukuda unoona wakufamba wese mumota mazuva ese nekumaloji marwei ari kuita kurutsa nyama kuchaya manyoka neyogati mishonga ndo zvikwambo zvaana asekuru wedu ndakashaya mombe dzangu mudondo ndinoda kuti dzidzoke unotuma chikwambo changu ameneko dzanga dziri kufurira unoona imwe yakuchema yapadanga ini ndakabirwa nemunhu asi kuda kudzosera ba ndinoshandisa mheni pakuda mheni dzekuuraya ndakanyengerwa mukadzi munhu wacho handisi kuda kuti andibhadhare bada kuti afe zvakadaro ndotuma mheni yangu yondorwa munhu ofa ndo mapipi edu emuZimbabwe asekuru edu zvemari zvekuti ndiri kuda zveupfumi zvazouya izvi iri kunzi newakuru new curriculum mishonga yatakabva naye kugana new curriculum iyo wauya pano iwe uri kuti ndiri kuda mari ndichakubvunza kuti uri kuda mari uchishanda here kana kuti uri kuda mari wakagara ndiri kuda hangu mari ndakagara pakuda chidhoma chako chiri kuda bhegi rekamonaki unoya nekabhegi kemonaki pano nejira dzvuku nebanga nyowani asi pari kudikana zita rehama yako inofanira kukasika kufa kuti imwe ropa nechidhoma chofamba muzvipatara chofamba mumasupamaketi chofamba mumahotera chofamba mumabhengi chichikupawo mari chidhoma mujana anenge achisenza kumwa ropa chikanga chakupa mari kupera kwemwedzi 20 kana kuti 22 2 years zisati dzapera pakudikana futi mumwe munhu wedzinza rako futi anofa asari wepadhuze dhuze munin'ina wako mwana wababa munini mwana wemunin'ina mukoma wako mwana wako saka iwewe ukanonoka kuudza chidhoma chako kuti this time tikaenda kwasekuru Jimmy chichatora mwana wako first born ari pamwoyo ndiwo mushonga mukuru wendinawo pano mushonga wechipiri ndewe chikwama unoya nekachikwama kako kanyowani pano ndobva ndaisa kanhu kangu kadikidiki kanhu kemangamanga paunofamba mumashopu nekachikwama kako unoona muchikwama mako mane $20 mairi kana kuti mane $100 matatu kanhu karimomo kanosanduka kuita nhunzi kachitora mari mumashopu kachikupa asi mari yacho haiwande ndokuti hausi mushonga weropa
6 months dzega dzega unoyochimutsa chiremba wako tichicheka jongwere uku tichidonhedzera ropa. Mushonga wakareruka uyu. Wechitatu unoenda kotsvaga katsvimbo kako. Katsvimbo aka unokaisa muhomwe. Wotora $5 yako woenda mushop. Wotenga dhiringi rako nebhanzi. Pauri kumwa dhiringi nebhanzi uchabvunza kipa kakuti ko magumbeze mahombe aya arikuita mari matwinwana. Aya ndeye $30. $30 yapinda muhomwe. Unofana kubvunza vanhu vatatu muzvinhu zvitatu chete. Usazobvunze zvakawanda mushonga uchaudi mushop. Unobvunza zvinhu zvitatu. Unofana kubvunza zvinhu zvihombe. Zvinhu zvitatu kana zvidiki. Okay. Ko mabhaketi arikuita mari ayo kanzi $183. Alright. What about that 4? Ainenge iri kuma 12. 12 yapinda inside. Wako goma black goma iro dress zero nete mari iro. Dress zero $14. Wanari matatu. Uchadi kubvunza matatu. Watokwana. Ya ama item wabvunza kangani? Ka 3. Okay. Wapedza wabhodhoro rako redringi nebhanzi wakudini? Wakubuda. Mari yapinda muhomwe. Ndewe katsvimbo. Wekatsvimbo uri danger. Tiri papo sekuru. Uyu munhu shopkeeper anozoona here kuti mari yake. Anoona bano zondopiwa mashoti chete nemurungu. Ana zvanoona ba. Sekuru toti vanhu vatatu vauya. Vabva kwasekuru stole. Vari kuita same tactics idzodzo mushop mako. Vanhu vatatu vakubvunza pazuva. Mari dzedzichipinda idzi. Mashoti acho anenge akazomira sei? Keeper store anobida misodzi yeropa nemashoti. Iyo haina police because police inoda evidence iri clear. Iyo inenge isiri evidence iri clear unotooneka mari yakashota amene kuti wangori kukanganisa change noto wari kuita sei zvafanana zvakadaro. Mushonga iwoyo wakanaka chaizvo asi uri danger pachinhu 1. Ukanga wauya pano uchiutora kana uri munhu wemurume unoda uine hanzvadzi yako. Tombera pahanzvadzi yako. Iwe uri kuita mari nekatsvimbo, hanzvadzi kana iri kumurume inorohwa nemurume, inoshungurudzwa kusvika yabva pamurume, yondogarawo pamba ichindonyengwawo musendiraini. Kamushonga kaya ndo zvinoshanda mushonga uya kuti uite power. Hanzvadzi yako inenge iri kushandiswa nekamushonga kuitwa mukadzi. Chiri kuita kuti watadze kupindirana uko nemurume, kamushonga kako karuda kuenda konyenga mukadzi uyo wakakapa. Uko kune murume ari kupi? Saka pari kuitirana shanje warume wairi. Saka hanzvadzi yako inozobviswa nemushonga ichidzoka kupi? Kumba. Yondofamba mumasendiraini ichindonyengwa isikaroorwe. Iwe mari unenge uchiita. Koita umwe wacho unozvichekeresa iwewe pache zvako. Unotsvaga jere jongwe rako rehuku. Nezviyo toerenga zviyo zvinokwana kuita 40 mumaoko. Ndoisa mumba, ndovharira jongwe rako. Rodya zviyo zviya zviri 40 kusvika raita dosi. Ndotora dosi riya, ndocheka jongwe, ndotora ropa, ndokugadzira iwewe wauya koromba. Ndichakuisa kachironda kumagaro, ndokusingaonekwi ndokuti unenge wakapfeka pendi. Kachironda ikako akapori kusvikira 40 years unenge une mari isingaite. Mabhazi, magonyeti, masupermarket. Asi karonda akadini? Akapore. Mushonga uya unenge uri kumwa tumvura tunenge tuchibuda pakaronda kako. 40 years dzichipera iwewe uchafa zvisina anoziva nzira yako yekufa. Warwara here? Hauna kurwara here? Wandoonekwa panzira wakafa here? Kana kuti wafira mumota here uri mumota? 40 years dzadini? Dzakwana. Ndiyo mishonga ndakauya nayo kubva kuGhana. Ndiye ndinotaura kuti ndakantora mishonga kuGhana. Ndiye mishonga yandinayo pano. Saka mishonga iyi iri danger kuvarombi kuti kana ndamupa mutemo kuti unofana kuya pano musi wakati, kana kuti unofana kutaurira mushonga wako kuti uchekerese, akazvikanganisa izvozvo zvinoita danger kumba kwake. Ndo pamunozoona wakuya wakaungana wakutuka story kuti akashata asi iwo wakatsika story pamba pake aripo, wasingagari kumba kwawo, wasingaendi kuchechi. Maprofita auya, ndinoudza muprofita kuti uri kuda kuita mbiri yekuprofita, endo utore bhurukwa ramai wako uye naro. Zvanga zviri kutaura baba wako kuti unoudzwa zvinhu zvakaomarara zvinonetsa. Munhu achashinga kunyengedza mukadzi wake kana girlfriend koshamwaridzana namai wake kusvika wabira bhurukwa uya pano ndomugadzira, ndomutemera. Nyoradza ndinomutemera. Muprofita uya anoprofita to hero. Kana chiri pasi pemvura kana chiri mutaire mota anotaura. Asi ruponeso rwokukuponesa padambudziko rako panenge pasina igirazi chete. Ndiyo mishonga ndinayo iyo, Sisi Elizabeth Chengeta. Saka sekuru patinonopfugama paya paunodzwa namba dzezvitupa asi kundiso pasina, ndizvo zvinenge zvichiitika izvi. Mishonga iri kushanda handi chiKristu bapaya.
mweya wekuprofita chaiwo wakaenda panguva yaJesu. Jesu aenda akati ndichakuigirai mweya mutsvene, wanakomana wenyu vachaprofita, newaroti wehope ndochiprofita chakasara. Kana tiri kunamata pachechi, munhu akasimuka achiti ndarota hope ndochiprofita chakasiyiwa naJesu. Munhu akasimuka achiti ndaratidzwa zvakati ndochiprofita chakasiyiwa naJesu. Kwete chekuti amai imi mune pendi rewaiti, mune rebruu kuchinzi hemeni, mune nhamba dzezvitupa dzenyu dzakadai. Ihemeni idambudziko here kuva uine chitupa chinonzi chingaonekwe nemuprofita pakirawa? Zvazvemishonga. To vanhu waye vanoromba kwasitori. Kana waromba mishonga yawo maprofita, wamwe wacho hawana mari yekuti wabva wapa sekuru story mari yakakwana, wanoti mudhara tichambopinda musango. Maanopinda muye achiprofita kuti azouya ukopo sekuru story kwaakatora mishonga, mumwe haachaite sei, haachadzokiba kuna sekuru story. Radambudziko kune vamwe vaakanga ari kugadzirira misha yawo achiprofita, achiwaitira zvaakawaitira, maakubuda midzimu yekuti ndiri gamba chikwambo ndakatorwa kwastory. Iye munhu uye asina mubvira atsikawo mudzimba dzakwastory. Zvakupa kuti nyika iti story itsotsi, sei pamba pangu pabuda mudzimu wekwastory ndisina kutsika kumba kwake. Saka tirikuedza kutsanangurira mhuri yeZimbabwe kuti izive mafambisirwo ari kuitwa mishonga nekufamba kunoita kuti chiwanhu chinenge chakaita sei. Ndo panozobuda eword rekuti wanoita zveusataniki. Ndikuti mudzimu wazobuda sei kumba kwangu ndisina kutsika pamba pake. Wanoita zveusataniki. Sei chikwambo chake chakarara kuti ndoda musharo wangu baba wakatora wafa. Zviri kutaurika bai. Panyaya dzesataniki papo sekuru, vanhu vanobva vatika n'anga, vanhu vanoshandisa zita rekuti n'anga vatoriwo varoyi. Tingati here n'anga varoyi sekuru, kana kuti zvinopatsanurwa sei? Uyezve zvakare chitendero nechivanhu chenyu vana sekuru zvinofambidzana here nechitendero? Inini ndiri chiremba anoita zvechiwanhu zvemishonga, handifambidzani nechitendero zvachose. Zvakafanana nemumba makaita dima, wopinda uine kenduru riri kubaka, dima rinobva ratiza. Saka wechitendero wanoshamwaridzana neni, zvinoreva kuti tinopinda chechi imwe chete kabisira, zvisingazikani zvine sikireti. Ini handiite zvemvura, ndinoita zvemishonga. Waya wanoita zvemvura wanouya kuna sekuru story, wanenge vari kutoda mishonga yekunyika mumvura, wotora mvura yacho wonyepera vanhu pakirawo kuti mai mishonga yekuti gadzire jeko, mai mvura yekuti mudai, asi inenge yatobva kwasekuru story. Ndo chokwadi. Kuna Jesu hakuna zvese izvozvo, kune kusimudza maoko nekunamatirana urwere huchipera. Sekuru vekumachechi ava vanozoona nhamba dzechitupa, mishonga yavo munoigadzira sei? Kana inini munhu anditi ndoda kuya kogadzirwa chiprofita, inini ndiri n'anga. Zvandiri n'anga, mufananidzo wekuti n'anga muroyi ndewekuti pondakanga ndiri kubva kudziwa ndichidzokera kumba, ndakaenda ndakapfeka here? Ayo makaenda mukashama muchifamba. Zvinoreva kuti uniform yemuroyi muso. Very good mama. Pondakanga ndatorwa nemvura ndichigara kwandakagara kuya ndichidzidziswa mishonga yese, ndakanga ndakapfeka here? Ndakanga ndisina. Ndo mufananidzo kuti chikoro chega chega chine uniform yacho. Saka kutofamba wakashama ikoko zvine dudziro yekuti uri muroyi. Ungazorege hako kunzi muroyi uyo sekunga usina kubatwa uchiroya mumba memunhu, asi kapiki chakaapo kare. Mushonga wandinogadzira maprofita ari kuuya pano kuti maaprofite stereki, afembere stereki, ndinoenda kotora, ndinotuma munhu pari kucherwa guwa kuti vanhu vavige munhu. Pakaonekwa mudzi ipapo, ndotora mudzi uya ndoshandisa negora rangu nemhino yebere neuropi hwegudo, nekuda kwekuti iwewe ukauraya munhu uri bhinya usiku, munhu uya akafa, achindofa munhu uya kuenda kumakuwa, anenge akutoziva kuti akandiuraya ndinhingi. Chifembero icho. Saka ndipo pandinotora gona rechifembero. Saka muchiona maprofita ndiri kugadzira panapa ishasha. Ende chokwadi muHarare mune shasha dzemaprofita. Anokuudza nhamba yemazino ako ari mukanwa. Handi kuti chiKristo ba. Hapana chiKristo paya mishonga. chiKristo mweya mutsvene unoona matambudziko auchasangana nawo muupenyu. Kwete kuti wakamborwara nemudumbu kwakunzi kwai ane mweya kaindi unoona zvakadaro.
chikristu munhu anoprofita achitaura mazwi nemasoko anoera ekudenga. Chiwanu mashoko anotaurwa epanyika pano, inini ndiri n'anga handifi ndakataura zvekudenga, ndinotaura zvepanyika pano kuti 1960 kwakazoitika zvakati zvakati, 1920 kwakazoitika zvakati zvakati, ndinotaura zvepanyika pano chete. Asi chikristu munhu anotaura zvekudenga. Zvajesu aiprofita achitaura zvekumusoro kudenga. Uye chipo chemaprofita iyayo ari kuprofita maningi hachisi chekuuya bachakabva kwasekuru story, chipo chinoparara. Old Testament inoti chipo chekubarwa nacho chinogara nekusingaperi chaJesu Kristo chemweya mutsvene, asi chipo chepanyika chaSatani chekukambira chinogara kwenguva doko. Saka ndizvo nemaprofita ari kuenda kwasekuru story, hapana chinamato. Saka muchiona wachifona mumafoni, hey sekuru story ndokuda kuchechi kwangu kuti mubva mapinduka. Inini ndiri headmaster handiudzwe zvekuita nadeputy. Ini ndini bosi wavo, ndini ndinoziva kuprofita kwaari kuita, ndini ndinoziva kuti ndekwaMwari here kana kuti ndekwangu. Kana kuti ane kumwewo futi kugana kwaakaenda kooromba ndikubva ndazviziva zvese, kana kuti akandorombawo kuMaputo ndikubva ndazviziva zvose, ndekuti ndiri kirasi yacho ipi, ndakaisvika kirasi yacho iyoyo ndichiona zvainoitwa. Sekuru pane vanhu vekuti munombopa here mushonga zvichida ndinhasi, munhu auya pano atora mushonga yenyu iyo yekunoprofita zvichida kana ndiye kunopingisa musha, ndiye zvamambotaura zvezvetsvera zviye, zvozoti pagara kana makore 5 kana 7 munhu afa, ozodzoka zvakare kana dzaamhuri dzakutambudzika, mushonga iye pamwe akatoirasira mudziva akuti ndakuita zvechitendero ndakunamata ndichada zvekwasekuru story, zvinozoafekta here mhuri vana vake vanenge vakazochengetwa kana kuti nemishonga iyaiya pavaikura, zvinozokwanisa kuvaafekta here ivo kana kuti zvinongobata muridzi wazvo? Hazvibati muridzi wazvo nekuti zvangu ndezvechiwanu ndinobva ndataurira munhu wacho ari kubva pano. Mishonga yendiri kukurombesa yekuti uprofite ndeyangu inini yechiwanu. Kana iwe uchinge waprofita unofana kuita chiwanu chekudzoka kuna sekuru story uchidzosera mushonga kana usisasaude. Kana usina kudzosera mushonga iwoyo kana kubhadhara musharo wangu wandichazoda after iwe waprofita so many years, zvichabata iwe, mwana wako, muzukuru wako. Tikavhura kuna Leviticus, ndini Jehovha Mwari waba Mwari wako, ndiri Mwari ane godo neshanje, ndiri Mwari wehondo, ndinorova wana nekuda kwezvivi zvemadzibaba avo, kubva kurudzi rwekutanga, rwechitatu nerwechina, kunova ndiwo wasingazivi zvakasoitwa nemadzisekuru nemadziteteguru. Saka inini handinetseki kana ndakurombesa mushonga wangu uchirega kuuya. Ndichabata mwana wako achazobarwa 50 years iwe wafa, asingazivi zita rako, asingazivi kuti kwaimbowana sekuru Jimmy ndiye achakarara nemudzimu. Like izvo muri kuona izvo mwana ari kuuya uyu akatora ndisekuru wake pano kuma 1990s. Mwana uyu anga asati aberekwa, namai wake wakamubereka wanga asati wambororwa mumusha imomo, asi nhasi zvakubata mwana aberekwa manje 2017 ndiye ari kukarara mwana uyu. Ari kubatwa nezvinhu zvakasorombwa nasekuru, baba wababa wake. Ndinorova wana nekuda kwezvivi zvemadzibaba avo, kubva kurudzi rwechitatu kurusvika kurudzi rwechina rwavanondiwenga. Ini ndinoti munondiwenga kana musina kubhadhara zvinhu zvangu in time. Hazvinei nokuti mauya maawana maakutopfugama as if muri baba wenyu wakasoromba pano tochitanga kutaurirana. Osaka vavana kubhadhara zvinhu zvasekuru kandi vakarasa zvinhu zvasekuru? Ava sekuru wakafa mumusha wasina kudzosera mushonga nekubhadhara, asi wakanga waudza vana wavo kuti inini ndakamboenda kwaStory. Saka wanawo wakazounganidzana muna July wachibva wauya pano after so many years kuti baba wedu wasati wafa wakambotiudza kuti ndakamboenda kwasekuru Story, ndine musharo wangu wemombe 2 dzakasara. Saka isusu tauya tikatambirana zvakanaka nawo kuti alright chiendai muunganidzane family dzacho muri watatu muuye mese, ndini ndinoziva zvekuita nekuti ndini n'anga. Mauya mese munibhadhara mombe dzangu 2 muri mafamily matatu kudaro. Wakabva waenda hawo. Saka midzimu yangu nekuona kuti wanenge wachida kubhaiza n'anga, ndinoti teerai mega. Saka mukuona mwana akukarara uko ari underage, zvinosiririsa. Sekuru masita munopa zvinhu zvenyu zvezvamunopa vanhu zviya, zvikwambo izvi tonzwa mangu mazita ekuti anaparadzai, mazita esekuru ndio ekugana here? Mazita ase ekugana bayo ndiye kwasekuru, mazita emuno muchaiwo
ndiye kwasekuru store ndiye mubhasiketi mangu zvasekuru store makona matatu atakandotora pasi pemba yatichaye paradzai inyoka sinifia mupurwa koita mheni inonzi kamoto madumwa mangani matatu tinawo pano saka munototuma henyu anaparadzai ava wachitoenda wachidzoka pano wachigara pano ndinogona kutoenda nemi muchitotora mavhidhiyo pawanogara anaparadzai pano pamba pano zvina kuipa sekuru tiratidze vanhu kuti chokwadi sekuru vari kutaura chokwadi kuti unaparadzai nevamwe ana kamoto ava tinotoisira mipurwa yedu tinotoisira upfu uchitodya izvozvi tatofuma kuisa muchatohuona tikanga taenda ndichikuratidzai kuti apa ndo pazvinogara apa ndo pakadai apa nyoka yacho inogara pano inochengeta musha uno saka sekuru pamunopa vanhu imwe nyoka inokufambawo hayo inobva yatorwa wabvefa apa pfuuri nyoka panawo zvinoitaura kuti saka pamunopa munhu auya kuzoromba wewe mamupa paradzai uyu ndiye anozobatwa futi here kana zvinhu zvakunetsa izvi? Yes, ndiye takatuma kutoenda ikoko ndiye anozobatwa sekuru ko zvine zvinonzi vana sekuru vanozoisira nyoka idzi mumabhegi evanhu ndizvo here kana kuti aiwa inyoka iye yamunenge makatumira paradzai uyeyo yekuti kana makuda kuti achidzoka anongodzoka ari yeparadzai hapana nyoka dzimwe dzamunoshandisa kunze kwana paradzai? Zvakuenderana nekuti n'anga munyika dzakawandisa mamwe marapiro emwe munhu akasiyana siyana. Ini ndinokupa chinonzi chikwambo. Chikwambo mweya wemunhu akafa wandinotuma paradzai kundotora munhu iye achiuya. Akanga auya munhu uya ndokupa kuti chienda nemunhu womushandise. Ndo paya panozonzi ndikuda mukadzi kana kuti aini ndikuda murume. Zvikwambo izvo. Saka ukanga marapiro anoitwa dzimwe ng'anga inini handisi chizvarwawo chemuno munyanga handiyadini handiyaziwe ini ndinoziva angu muno mune ng'anga dzakawandisa stereki dzinotoitawo mapipi shuwa kwete zvekutamba asi wane murapiro wawo nekaruchawo yawo yechimanyika kana kuti yechihwesa yandisingadini inini yandisingazivi ini ndine yangu yechichangani yechindau asi pane vamwe kavari kuti tiri kunzwa rumwe futi ana sekuru story kufanana kwemazita here kana kuti kune vanhu vakutongoshandisawo zita renyu kutsvagawo makastoma? Kazhinji kacho vanhu vazhinji vanoziva kuti sekuru story vane mishonga yavo yakakura. Saka tsotsi rinonga riri kurapa nekuda mari. Robva ranzwa kuti baba story wakambosvika muri kuona uri kuita makwandamo wakaenda kwastory kunyanga. Wakaenda kunyanga kwastory hapo. Muri kuona wane mabhazi awa. Muri kuona kambani yake wakamboenda kwastory. Muri kuzviona. Baba ipo anogona kufa. Panobva pasvika munhu achiti nini ndiri sekuru story ndabva kuinyanga. Obva atofona kunyanga kwacho. Haro baba ndasvika kwamandituma kuya matsotsi anonga apangana. Wotonzwa kasikai kupa mujeredzwa wangu rondakasara. Wamwe wanotya kuti sekuru story wanobuda mumaredhiyo maiwe tinofa wane nyoka inofamba wapei 10,000 yabuda yaenda kumatsotsi. Saka ndiri kuti muri yeZimbabwe inofanira kuziva powabva pasekuru story kuti ndepapo. Kana ndakudzosera mishonga yangu ndinouya futi ipapo like family yauya iyi ndakaipa a very big thanks kuti baba wenyu wakakutsanangurirai wakasimuka family yese wakananga pamba pasekuru story panowa ndo pakasvika baba wawo chaipo kwete zvekunzi tinokuseenzerai muri kumba kwenyu zvichibva zvatopera ndo pari kusvika matsotsi mazhinji ari kuseenza nastory wazhinji wese vari kuita mamari pari kurwariwa baba wenyu wakaenda kwastory awane kutya kuti ava wazoti kana baba wedu wakaenda kwastory kubva chitiperekedzaiwo tiende kupi kwastory kwacho muprofita nofati hazitomboiti hamutombodikani ikoko munourawa sekuru watoti hanzi piwai musharo wangu we20,000 mbuye nayo imi morongedzera munhu uya muchiti ari kuenda kwasekuru story nambisirwa haatokuziwi atotora hake mari. Saka wazhinji wari kutorerwa mari wazhinji wari kunyeperwa kuti ndini sekuru story iwo asiri wazhinji wari kunzi halo disai mari pafoni kana mine dambudziko otoisa panhamba dzisiri dzasekuru story. Saka vanhu vari kunzi waziviswe weZimbabwe kuti wazive nhamba chaidzo dzasekuru story kuti iforbeds. Asi sekuru sekutera kwamaita kuti mabhegi makapiwa mushonga ugano wekuti muve muchipawo vazukuru mari kunoko zvinoitika here kuti munhu mamupa mushonga wenyu sekuru momutenda unoisa kana mushonga uyu pasi pemubhedha unomuka mangwana paine kamona kamataura kaya kakazara maUS
zviri kutoitika ere neodhiye kuti ndichazokuplayera endinayo yemunhu akabva panapa ndamupaka mushonga nemonake akafuma makuseni achiona mumba mine 20,000 US ndinayo audio yacho ndichazoti ndikuplayerei achifona muchinzwa asi mari unokwanisa here kudya nehama kana kuti imari yako weka mari ukanga waitora haiendeswe kubhengi ba kudya nehama unokwanisa chaizvo ndekuti kana muhama yako yafa iwe unofanira kuenda kopleja kutenga zvinhu zvakawanda nyama chii zvakawanda wanda zvekuti vanhu parufu wanotaura zita rako kuti mukoma andonipo wasvika aiwa rufu rwareruka ungachiti chingwa ichocho ungaiti nyama iyoyo kuchekeresa kuwaita mufi uyu ichokwadi hama dzinoita kudya mari iyoyo asi haiendeswe kubhengi ndikuti hauzozivi kweyakabva kubhengi inoita sei inonyunguduka ere unogona kuti pamwe yabva ikoko bva yandodisappear chidhoma chako gumba kuti ndikutora mari ndichikupa wako udzosera futi kodatora saka sekuru tichida kupendera kune dzimwe hama sekutaura kwamaita sekuru kuti mwana uyu kuuya kwaita inyaya yezvinhu zvakatorwa nasekuru vake kare kare iye asati atombozvarwa ko sei zvinhu izvi zvisingazobati vana vasekuru ava vichizonobata vasukuru zvinosiyana pakuti vana vasekuru ava vavanhu vakuru mumwe anoendawo kumaprofita mumwe anoenda kun'anga uyezve information kana ichiuya mufamily inowanzokuenda pakashoreka kuti imi mugutsikane dai ari munhu mukuru ari kudai so vanhu vaisaungana bawaita chihure chavo chemunyanga umu kakuhwara rikatikasiye zvino nezera iri unofunga zvese uchigumirwa nezamo asati anaro mwana ari kukarara nemudzimu nyaya dzaari kutaura dzacho dzisiri dzezera rake saka it's just an information yekuti muzive kuti muchine jeredzwa rekwasitori tisingaurayane heduba asi mwana wese kuri dai anonokerwa aira anofa kobatwa mumwe futi okarara futi nemudzimu kusvikira wauya chichinechiitika mune matuma paradza here kana kamoto ndinge ndatuma paradzai kamoto haatumwi panyaya idziba kamoto anotumwa korowa mheni sekunayako kwakuita kudai asi inotogadzirika here munhu akati aroda mheni panapa inotogadzirika ichitorira munhu otofa chaisingadi bedzi ndechekuti uye kotora mheni uchitorera munhu zvinhu zvekunyepa haiende inodzoka ndokuti mheni mutemo wayo korowa chinofa saka iwe ukanyepera munhu kuti akanditorera mukadzi wangu iye asina mheni iya ikasvika kuya ikandobvunza midzimu ichinzwa kuti munhu uyu haana kunyenga mukadzi wake inodzoka ichirowa pamba pako ukazoita oraki inogona kurowa muti wepamba penyu kana kurowa imba kupisa imba asi ukaita munyama inosvikira pamwana wako achibvafa saka mheni inodhira nechokwadi saka zambuko ravo riri papi sekuru vauye nemwana wauye nemwana zambuko ravo riri pakuti wakokokorodzana vese kuti wauye kana wakokorodzana panapa wauya wochitsvaga mombe dzavo mbiri jeredzwa rasekuru wavo ra1990 ndochisunungura mwana ndapedza kusunungura mwana ndopinda munzira ndega ndakananga kumba kwavo kuombera chikwambo changu nekuda kwekuti kufa kwakaita sekuru hapana ari kuziva mushonga paakauyisa wakandotaura chete kuti ndakaenda kwasitora ndichitora mushonga hawana kuzotaridza vanhu kuti mushonga wangu uyu uri papa uyu zvakwandiri manje sachiremba ndini shamwari yasekuru yasara kuti ndichiende kochenura musha wavo wagare zvakanaka nanzo mwana sekuru achiti ndiri kusvetwa ropa makumbomo anenge achitoiona here zvinenge zvichifamba nyoka yakatomubata iri kumusveta ropa yakamubata iyo takatuma kuti teera musharo wasekuru kana wasvika uwaite information yekuti waziwe wakanonoka mwana anofa saka iwe wanga wakunonoka mukuona mwana kuondoroka kwaita kudai anga kukakatwa ropa tinotenda sekuru handize kana mune mamwe mashoko ekupedzisira amungade kuudzawo vanhu pamusoro pekuti sekuru stole ndiani nemamwe mabasa vanobata kuedza kugadzirisa kana kuti sekutaura kwamaita mukati aiwa inini nezvekuchikristu handiko inini zvangu ndezvesataniki ichokwadi mashoko ndinoda kuzivisa vanhu muzimbabwe ndeyekuti kana uchienda kwasekuru story rega kutarisira kuti uchasangana nenhombo kana kuti muteuro ndekuti sekuru story haasi muprofita kana waenda futi kwasekuru story iwe uchizviti uri mupostori unonamata unoera woti iwewe sekuru story ndakaenda kumba kwavo zvinotoreva kuti inini newe taane ushamwari chikristu chako hapachina gara waziva izvozvo zvandinokupa pano pasekuru story handisi kuzokupa zvinhu zvechikristu ndikukupa zvinhu zvechiwanhu gara waziva izvozvo Number 2, iwewe ndiwo uchauya pasekuru story. Iwewe ndiwo uchazodzoka zvekare pasekuru story. Number 3, kune vanhu vari kutora mishonga pamusoro pasekuru story woenda nayo. Wozoti iwo wakutya kuya kobhadhara pasekuru story. Woti tiri kupa muprofita atakure pfuma yasekuru story aende nayo. Muprofita haana kuromba pano. Uya nepfuma yako ndisume midzimu yangu
kune pfuma yako ndichikutenda kubhadhara kwawaita nekukusunungura. Kana uri kopa maprofita nevanhu vanozviti tiri maajendi, hausati wabhadhara kwasekuru storeba, ita kuuya ndikuombere inini sekukupa kwandakaita. Kunezve wabereki wakaenda kwasekuru story wakafa wakasiya wana wavo, wana wacho sunungukai kuuya kotaura nasekuru story. Sekuru wedu wakamboya pano wachibatsirwa zvakati. Ndinokunzwirai tsitsi ndekuti muri wana weshamwari yangu, ndokubatsirai matambudziko enyu. Zvamuri kuita kututa maprofita izvo nekuenda kune dzimwe ng'anga, muri kurasa henyu mari yenyu. Dambudziko renyu harizofira kapera kana musina kuuya mumaoko asekuru story wachitaurira nyoka yawo kuti ireke kunetsa mudzinza menyu. Tinotenda sekuru, ndofunga vazvinzwira vazukuru, nekuti tine matambudziko yavo ekuti vanhu vanotora zvinhu kuno vozonozvipa kana kune vamwe sekuru, kana kutozozviendesa zvakare kune mapostori kuti aiwa tibvisirewo zvinhu izvi takazvitora kwasekuru story takunyara kunodzokera nekuda kwekuti hatina chekunobhadharisa kana takakanganisa mhiko. Munhu haachade kumudira pachena kuti aiwa ndindakaenda, anenge kuti ndakangopiwawo sekuru havana kundiudza kuti mhiko idzi ndinofanira kuita izvi ndisingaite izvi zvakare. Kuhoya kunonzi kuhoya kune kachikoro kanonzi Mukoma Primary School. Kune mumwe murume akauya achitora mushonga pano, achibva aenda koseenzesa, achibva aita upfumi hunoera. Murume uya akazofa, achibva asiya kadende kake mumba, asi akanga ataurira mhuri yake kuti ndakaenda kunonzi kuinyanga kuManicaland. Mhuri yake yakazosvikirwa paumba nemaprofita wanoita zveumadzibaba, wachibva watsanangurirwa kunzi isusu mauya henyu pano pane kadende kababa. Baba wari kuti wakakatora kuinyanga kunonzi kwasekuru story. Warume iwawo wakahairwa bota, wachibva wati tipei kadende tiobhadhare kwasekuru story, asi munotipa mari inoita 55,000 US. Family dzese dzakatengesa matanga emombe dzikapa maprofita 3. 55,000 US nekadende kodzosera kwani kwasekuru story. Warume waya watambira mari iya wakauya nemotokari yawo, wakasvika pabiriji apa mvura yanga yakazara, wakatora basket rine kadende wakarasa murwizi, wakaita U10 wakadzokera nemari wakakowana. Nyaya iyoyo yakagara iri 2 years. Vanhu waya kuya wachiti nyaya dambudziko tadini tapedza. Pakabva pazodonha munhu mumuti achibva afa, mumwe bva atungwa nemombe achibva afa, mudzimu uchibva wabuda mudzimu ukati ndini paradzai, hamuna kundisvitsa kumusha kwangu, makandikanda mvura. Ava wakati inga takatora wana madzibaba wani, wakati tinobva kumahuhwe tisi wana madzibaba chaiwo. Zvikanzi wana madzibaba hawana kundisvika, ndichatodzokera kuna ana madzibaba kuti chawainditakurira paumbapo wasiriwo wakandiunza chii. Wabereki wayo wakaunganidzana wachibva wauya pano wakataura nyaya yawo yese. Mudzimu ukataura kuti ndakasiyiwa pabiriji apo, asi ndichadzokera maprofita. Shuwa wapedza kubhadhara pfuma yawo, iwo wakapa maprofita 55,000, asi pana apa pawakauya mudzimu wakati ndikuda 1,000. Wakabhadhara 1,000 yawo, mudzimu wakazondobuda kune maprofita kumahuhwe kuti huyai musvike neni paumba sematorere makandiita kwachadereka kuhoya. Maprofita akazouya pano ari 3, 1 anga afirwa nemwana, umwe wacho akaroerwa nemukadzi nemheni, umwe wacho anga adimbuka gumbo. Wakazouya pano wachikumbira ruregerero kuti shuwa takazviita. Ndikatovatakura kuenda nawo kwachief wakataura nyaya yawo. Ndikati inini handina nyaya nemi, nyaya yangu iri pakuti bhadharai 1,000 yekutakura mushonga wangu kondakanga ndakauyisa kuhoya muchiuya koisa musango. Imwe mari iyo mamwe 1,000 ari kuma 50 ayo dzoserai komakadini komakatora. Wakazoendesa nawo kumadare ikoko, mari yakanga yapedza kudyiwa, chakazobuda hapana, pakazondobuda ng'ombe 14 chete dzokubhadhara vanhu waya. Saka mhuri yeZimbabwe inoda kusununguka. Kana baba wako, sekuru wako, kana kuti hama yako yakaromba kwa story, sununguka kuuya hako pana baba story ndikubatsire, handikuti waita mhoshaba. Maakuzosangana nezvakakura nekuda kwokuti muri kutya kuti tikaenda kuna story tozoti tamudena. Iyo hama yako iriyo yakatora, onai maakurasa pfuma kune vanhu vasina kuromberwa mishonga nehama dzenyu.
aiwa tinotenda mazvinzwira mhuri yezimbabwe vandakagara navo pano ndivo Sekuru Stole vari kukutsanangurirai kuti zvamunonzwa zviya zvekuti ndakaenda kunotora mishonga yandinorombesa vanhu nekuti vataura vakati inini nechikristu hationani nekuti inini zvangu ndezvesatanist ndezvemasatanist ndezvesatanic ndinoshandisa mishonga yangu yakaita sana paradzai nyoka vakaita sana kamoto mheni nedzimwe dzavataura kuti aiwa ndinotumira pamunouya kuzoromba paya zvinoenderana nekuti iwewe uri kuda kurombera chii chipostori here kuti watorwa mudzimai wako here ndinewo bhasiketi randinoshandisa iro randakapiwa nasekuru wangu kana kuti randakabva naro kumvura pandakatanga kuti ndaakushanda nhau dzezvichivanhu ichi ndaishandisa zvinhu izvi kurapa kana kuti ndo zvandoshandisa kurapa matambudziko evanhu asiwo pane zvandakazonotorawo kuGhana handirambi ndakaenda ndikanotora mishonga yekuti ndipe vanhu vakwanise kuita mari ndo pamunozonzwa kuti akamuka pamusoro pembedha kana pamusoro pewardrobe pakazara mari ane nyoka inomupa mari ndivo sekuru vataura vakati aiwa unongouya nemonaki unongouya nekachikwama kako kana uchida yetsvimbo ndinokupa zvakare katsvimbo kari muhomwe uchibvunza mumashopu kuti ko chakadai icho imari asi haukwanise kuexida zvinhu maitems matatu nekuti mari yacho haizopinde muhomwe unenge watukanganisa dzimwe mhiko vari kutsanangura kuti kana uine hama yako yakatora mishonga kuno zvamunotoziva imiseri hama kuti aiwa sekuru vedu baba vedu tete vedu kufa kwavakaita vaitaura kuti ndakaenda kunyanga kuruvangu kwandakanosangana nasekuru Stole vakanipa mushonga wezvakadai zvikabatsira mhuri asi nhasi uno zvapanduka zvava kurwarisa mhuri uyai kuna sekuru Stole musatsvage mapostori musatsvage dzimwe n'anga musatsvage zvakare vemachechi vana papa kuti vabvise zvinhu zvangu nekuti zvangu inini zvinodzoka kwandiri ende zvinoramba zvichikutambudzai kusvika mazosvika pachivanze pano ndabvisa zvinhu zvangu tiri kuno kuruvangu itati aiwa regai tinotaura nasekuru Stole tinatsonzwisisa kuti kurombesa kwavanoita vanoshandisa chii tisongana zvakare pamamwe maprograms tiri pano paZim News tichiti chisarai. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV.